Have confidence in yourself, no matter how much you are broken. Vamwe vakabrokenwa vaudzwa varambwa nevarume, kurambwa nemurume hakusi kurambwa naMwari. Vamwe they were broken nekutoitwa stress. Vamwe varume vacho ndo vakarambwa nevakadzi, shiri yacho inenge yakangobvutawo rekeni, zviri kungoitawo vice versa. But no matter how hate you are, don't kill yourself. Sarova suicide, pick yourself up. Stakatorambwa wangu but zvinondaitoseka zvangu memusi vamwe bishop wachonifonera wachiti hachi mama mutori manyama zvekuti unoona utongopinda unoona utongopinda futi muimwe marriage. Saka ndiri kutaura ndauya kuzoudza all those people who are broken kuti pick yourself up. Iwa ne confidence mauri. Asi ndodaungotaura pamusoro pe broken crayons still color. Tiri kutaura pamusoro pe self confidence naika. Kochiko chinombonzi confidence. Ndatarisawo zvangu madictionary ndikaona kuti confidence it is the feeling or a belief that one can have or the faith that one can have or someone in someone kana kurelaya naika. Saka todombotaura kawangu pamusoro pe zvinouraya confidence. Handiti number 1 kune vanhu vanongozvitarisira pasi so kungonzwa kuti apa handikwani, kungonzwa kuti haizvazviite, kungonzwa kuti handisiwe klasi yacho. Saka chinhu chekutanga chinokupa confidence ka kutobelieve in yourself. Despite kuti zvii zvakamboitika muupenyu, because chinhu chinouraya confidence dzedu ka ndezvakamboitika muupenyu handituri kuona. Like ukatarisa life yangu handiti ndakambofirwa, ndikamborambwa, ndikambodai. Saka ukatarisa your past experience handiti unonzwa wakuti no ndofunga saka inini I don't qualify, because ukaona wazorambwa zvinoriwa kuti maybe hausi mukadzi akanyatsomira zvakanaka and so forth. So ndangouya kuzo encourage handiti ma viewers, kungo encourage all those who are listening kuti have self confidence. Number 1, believe in yourself. Inini vadikani ndoda kutaurira ichokwadi, handitomborina kana munhu anondidzikisira pasi. As long as I know kuti inini naMwari titori right, handitombori munhu anodzikisirwa neconfidence. Noza kune dzimwe timu so dzinongoda kukuuraya mweya, kune vamwe vanhu so vanongoda kungokudzikisira so, but have confidence in yourself first. Chero structure yacho zvisina kumira zvakanaka, mahips handina zvakatonaka zvakadaro, kune vanhu vanouraya confidence yevamwe. Unoona munhu achitaura kuti munhu ane Jojo Tank achireva dumbu wati Jojo Tank riripo ndoita zvangu ma exercise, but zvakadaro I don't allow anyone handitika kuti abvise confidence yangu. Body shaming inde tukumbo tutete wangu unoza. Saka mufesi wangu anga akandiroora aingoti akada undiboha kuti amazing tukumbo twako hatuiti. Pedzira ndatozoona kuti ane confidence yakutorasika, but pane pandakazongotarisa shoko raMwari ndikaona kuti I'm wonderfully and fearfully made. Andron my hips or no my hips tukumbo tutete or no tukumbo tutete yellow bone kana kuti wakasvibira takaenda. Don't allow anyone kuti akutorere confidence yako. Don't put yourself down. Unoona kana tiri kutoparidza kuya kutori netimu revafundisi rinotonzwa kuti chimama ichi chinotouya zvekutodaro kunyange ari munhukadzi, because ukangotanga kuti pavarume ndinogona kuparidza here watozvidzikisira naika. Saka ndandiri kutaura nyaya yekuti broken crayons still color. Our past experiences zvakatirwadzisa, zvatakasangana nazvo handiti zvinoita kuti munhu ashaye confidence. Right, but kana achinge ashaya confidence ndo yandafambira kawangu kuti nditaurire vadikani vose kuti a broken crayon rinongokala. For instance ukarambwa handiti unofepesira wakufunga kuti uri zitye wangu zityeka rinenge rakaungana kumusika kuyako. Ukateerera language yacho inenge ichitaurwa navanhu vachitengesa zitye uya hode bhero kana ukaramwa tinopisa handiri kuona munhu akuti mazi ndakamboyuzwa, munhu akuti ndazitye because ndamboroorwa neuyu ndasiyiwa nauyu, ndandiri rimwe rebhero wangu, but pane chinhu 1 chandakatenda. Panoita 1 murume anongori serious anodarika mabhotiku wangu obva atosvika pabhero paya osvika omboti bhatani iri rakakura, but onzwa muridzi ari kuda kutenga kuti ndinonodzora kwapa pachachena here, munhu oti ndinonodzora. And one thing that chandinofarira ndechekuti bhero ihembe ende kana waripfeka manje rakasiyana nedzemumashopu, because dzemumashopu munogona kutoona 2 3 vakadzipfeka, but bhero rinenge riri rako wega. So I'm saying no matter how you are broken, unoziva kana crayon rikagurwa nepakati
rikangonopenda so kala haichinje. Saka no matter how you were hurt, no matter kuti vanhu vakakudzikisira sei, yellow inoramba iri yellow, green inoramba iri green, red inoramba iri green, I've just come ku encourage umwe munhu kuti have self confidence in yourself. Don't allow people kuti vakudzikisire. Stand for yourself. Anditika rimwe timu rinotidzikisira riya abeta wangu kana kutongoti riende kutongokubatisa zvangu life, because kune vamwe vanhu anonzi ma destiny killers. So ariko ma destiny killers vanhu vanongotidzikisira. So waona inini ndakadzikisirwa zvisingatomboiti mulife. Haiti chimhomzichi macomments ukamatarisa pama Facebook page pepe unonzwa chimhomzichi chinenge chinotomborohwa nemutoriro, chinenge chinobatwa, chakatsomwa. But as long as iweweka uri kutongoziva kuti zvandiri kuita inini naMwari zvakanaka, then you know kuti aiwa hamas confidence hapana. Shamarika broken crayon ka ndiri kutaura pamusoro pemunhu akarwadziswa, ndiri kutaura pamusoro pemunhu akabatwa rafu, ndiri kutaura pamusoro pemunhu akadzikisirwa na someone. Ndo wandauya kuzotaura kuti chero ndakadzikisirwa I pick myself up. Kana ndichinge ndasumuka ndototi ndakuenda. Ndakambofirwa at the age of 21. Vanhu vakandichema, vanhu vakati shirikadzi, but yes I was broken, but handina kugara muushirikadzi. I picked myself up. Ndobva ndageza, ndobva ndashanda. Imwe confidence ka unongoishayawo nekungotadza kuzviimprove. So improve yourself. The best punishment that you can give your enemies ka is to improve yourself. Ipapa patiri wafundisi unofanira kungoendawo kuchikoro wangu warowa ukaparidzawo job wako, woparidzawo job wacho homiletically, fundamentally, theologically, handiri kuona. Saka I improved myself. Yes I was broken, yes I was down, yes chikoro ndakambofoira. Kutaurira chokwadi kavateereri ndine 3 certificates to make 5 O levels, but chinhu 1 chakangondiitira bondo chekuti 5 panonzi 5 subjects panotonzi 5 ndinotosumuka. Chirungu ndakachinyorera ka 3, but ndikadanwa kunonzi kuri kuparidzwa chirungu. Chekutanga confidence yangu inouya through kunamata. I have confidence in God that through God I can do everything. Number 2, I believe in myself. Number 3, I empower myself. Ndinoizvisawo mulevel riri nani. Panoda kuverenga ndoverenga, panoda kugezwa wangu ka ndotongogeza. Handiti vanhu ndinotowanzwa vachiti magadheri vachiti wanzira paya taakunzi maofficers, tinonzi maofficers, magadheri iwe drakashata. Vanhu vanotofunga kuti magadheri vanhu vasina kudzidza, but wangu kumagadheri ikoko tiri kutorira kwete zvekudaro. Ne5 O levels idzodzo ndikapinda pamadokta ndenditonzi manherano toda kugamuchira chapi, madokta achiombera maoko, maPhD achiombera maoko. Have confidence in yourself no matter how much you are broken. Vamwe vakabrokenwa vaudzwa varambwa nevarume, kurambwa nemurume hakusi kurambwa naMwari. Vamwe they were broken nekutoitwa stress. Vamwe varume vacho ndo vakarambwa nevakadzi, shiri yacho inenge yakangobvutawo rekeni, zviri kungoitawo vice versa. But no matter how hate you are, don't kill yourself. Sarova suicide, pick yourself up. Sitakatorambwa wangu but zvinondaitoseka zvangu memusi. Vamwe bishop vachonifonera vachiti hachimama mutori manyama zvekuti unoona utongopinda unoona utongopinda futi muimwe marriage. Saka ndiri kutaura ndauya kuzoudza all those people who are broken kuti pick yourself up. Iwa ne confidence mauri. Ende isusuwo vanhu ngatisiyanei ne body shaming. Hakuna munhu akati anoda kuita dumbu chichichi nemamwe mawords atinotaurira vamwe kuti return soldier kumunhu akadzoka. Akadzoka but pane mawords anorwadza mvana yekwaningi handi muri kuzona. Hanza akatotsera ari mamuhani handiti muri kuzona. Saka imwe confidence inourayiwa namazwi atinotaurirwa navanhu. Iwayo kuti ma return soldier ane Jojo Tengi chakadai. Saka isu ngatisataurawo mazwi anouraya vamwe, anoita break vamwe vanhu pasi. Abuse chayo inogona kubvisa munhu confidence. Handi munoziva kwa abuse kwachero marriage, kwa abuse kwachero kubasa, munhu anopedzisira kungonzwa kuti ndofunga handite, ndofunga handikwane, ndofunga munhu anofanira kupuwawo simba rekueyawo maviews ake. Handiti mazvona overthinking negative talk inobvisa confidence. Never tell yourself kuti I cannot do it. Zvitaurire, have faith in yourself kuti aiwa zvinoita.
ndakatozvitenda kuti zvinoita. Mudhara ndakwira ndege semushikashika, chero kune vanotaura chirungu ndonosvika ndorova mapast tense. Ndiri kufunga ndiri paUganda apa ndichiti Jesus she went to but mumweya Mwari waizvinzwa kuti ndaida kuita sei. Have confidence in yourself. Pick yourself up. Wobva wati stomach in, chest out, wobva watodi wototanga kufamba. Kana paine vari kuda kukukoromora wobva watorova zvako chisongo, waida kuti ndikoromoke varoi munojairira uchifamba zvako uchienda so. Handi muri kuzoona. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti believe in yourself. Have confidence in yourself. Pick yourself up from pawakadona. Uye kwane rimwe timu rawakufanwa kutongopesana naro. Moza kune vanhu vanongokuuraya so. Delete vanhu ivavo. Buda muvanhu ivavo. Uye buda mucomfort zone. Uye regedza kungonzwa kuti inini handikwani. Nhasi chakatochaya. Zvekutochaya chaizvo. Noza vavengi chaivo vanokutorera confidence. Pandoitirwa mushe nemufana uye anoti vavengi, vanhu ava vavengi. Ameno wangu uri kuzviona sei. Pandatadza kumukirira kundibvunza asi kachinondirwadza pandagona zvinovarwadza. Saka tiri kuda vanhu vane mweya wemahwindiso. Mahwindiso chero ukamushaudha, chero ukamuita sei, mangwana anomuka aripo futi pamusika achiti moms muri kuenda here, yatete muri kuenda here, kubhadharwa kana kusabhadharwa. Bosi pane dzimwe motaka dzekuti achiti ndipo dola dzobva dzatoenda. Don't lose your hope. Don't lose your confidence. Yes. Yeah. Don't lose your hope. Ita mweya wemahwindi. Nongorova zvako bhazi so. Kana ukapiwa kana ukasapiwa. Ita mweya wemugeto. Unoza ndakambogara mugeto. Zvinhu zvakaoma zvakadaidai. Mugeto kukokwa kana kusakokwa unotongoona timu racho ratova pamuchato. Ende rinotamba kudarika varidzi vemuchato zvokuti unopedzisira makutobvunza kuti ko ndivatete here, ndiani vavo. Ukaita spirit iyoyo hakuna munhu anouraya confidence yako. Chero imomo muministry medu mekuparidza umu pane macomments mamwe anorohwa pamasocial media paipa, but inini as long as isiri constructive criticism handotongoti zvakaenda manje ameno ikoko, wotomhanya hako nepesi yako nelevel rako uine confidence yekuti Mwari vanondigonesa, uine confidence in yourself, uine confidence yekuti hakuna chinogona kundidzikisira. Joseph akawengwa so, akawengwa namabrothers vamwe vanhu vanoti uraya confidence ka vabereki chaivo. Vabereki so musauraya confidence dzevana. Mwana akafoira kuchikoro, idhanda head, akafanana sekuru wake waitamba makasi, what. My parents, we should give confidence in our children kuti aiwa zvinoita, aiwa unorowa, aiwa hazvinoendeka, aiwa zvinogoneka. Chingova munhu soka anongoudza umwe munhu kuti zvinoita, who brings hope to the hopeless, anotaurira umwe munhu kuti panopfurika panobudika. Ndozvandangoya kuti ndingobetsera vamwe vanhu kuti vakarambwa vakaita seni, vakanzi mareturn soldier, vakanzowana mamuhani, vakanzi vadzoka nechegumi pamba, broken crayons, still color. I am still coloring, and the same color that I had is the same color that I have right now, through prayer, through love, through people who encourage me, through people vakandipa hope. So what am I saying? Overthinking inotiurayira confidence. Safunga nezvinhu zvausina. Kana ndisati ndaane mota ndongorowa bhasikoro racho ndichitofara, ndopinda zvangu pamungoro pachirei ndichifara. I don't have to overthink. Don't compare your life with anyone. Don't compare yourself with anyone. Kana ndiri Chapi Bay ndotongorowa ndiri Chapi Bay, I don't need to be anyone. Ndinofanirwa kunge ndirini ndichingoti Mwari ndisvitsewo mulevel revamwe. Because chimwe chinotiurayisa confidence ndichocho chekuzvikompeya nerimwe timu. Wangu atoenda, wandakadzidza naye atova kumberi, chichi indongozotaura kuti hakutungamira kwematractor mabenzi achateera. Because kana una Jesu, na Jesu zvinoita naika. Broken crayons, still color. The color haichinji. But I'm thinking, yeah. At what point then are you going to say, anda kumudelete? Unoona sei vanhu vanofana kubvisa muupenyu hwako? Right. Wangu kune vamwe vanhu vangori negative so mukati meupenyu. Handinozvona. Ukaposta chinhu chakanaka so, munhu anokuda so unongotarisira kuti angokuti oh wow, awesome, makachena.
handiti ngazviende mberi handiti kune rimwe munhu wekuti ukaposta zvinhu zvakanaka iye iri friend yako so anoramba akanyarara asi uchiona kuti avhiwa ndokamwe kasainika kungotarisa kuti timu iri kutobatika and then kunewo munhu wekuti ukataurawo muono wako kuti ndoda kuti ndidai vanoramba vachingoti zviiti kana kari kabhizinesi zvichatengeki kana kari vanhu vanongokudzosera pasi vanhu vanongokutaurira kuti hazviite iroro genga iroro kadhilita zvachose ufambe netimu rekuti ukati tinohwina here boys dzangu tinohwina famba nevanhu vane faith vanhu vane doubt unodhilitawo zviri professional unongoignora mbijana kusvika timu ratongoona kuti tichisiri tese yeah. wadilita vangani shumba izvezvi pazvitaurwa zvese izvi ndikudilita We're busy deleting. Chaplain Biri, our time is running out now, but we just want to appreciate you for coming. Yeah. How can people get in touch with you? I think vachida kuinvite munotaura muchiva motivate like you have done on Monday morning recovery on Capital. Yeah. Ini ndinobatwa panumber dzinoti 0716 010136. yevi shumba chaplain vachipedza ndofuza kudaudza songo chambovhura mafoni anenge apinda vada kutaura nachaplain panyaya yavo kuti crayon yachikoka icharamba ichingopenda. Okay. So give us a call on 0772269241 or 0242669299. Call us quickly if you want to talk to Chaplain Biri. Broken clients. How have you raised yourself up? That's what we're talking about. Call us quickly. Good morning on Capitalk. Hello. Good morning. How are you? I'm good, thanks. How are you, Anna Shumbaldo? TD boy, Sus, who are we talking to? Rufaro. Rufaro, where are you? I'm calling from Eastleigh. Well, I'm on my way to Tumbisa. Ndatombo park up aside kuti ndingwe shoko. Unawo here ma broken crayons auri kufila iwo kuti ayanga achimbondidzorera kumashure, but I want to delete them now. Akawandisa Shumba. Ndanga ndishitoche mama queen ndosika ndatopaka kuti ndinzoend. Ndaibatsirwa na chaplain zvekuti. Thank you so much. Please talk to her, she's listening. Chaplain. Yes, dear, how are you? Thank you for sharing your word. I'm okay now that Ndanzakuti, I'm a broken color, but I can still color. Thank you, sweetheart. Be a lioness. Thank you. Love you. Thank you so much. Give us a call.